Tinokudokesai mabuja zuva rokutanda mwedzi uno waGumiguru. Hedzinoyi zviri munhau dzanyasi. Kuno mhuri yokwaChipunza yokwaMutare iri kuita kurwadziwa zvakaitiwa nobazi rinoringa nezvezvichehwa zvopasi. Kwai wagowanangidzira kuti wano mugodhi wakaratidziwa nosvikiro rakabuda pamwana wavo, gwicho ravo rinonzi Ata. Wagoti gwicho ragowanangidzira pese pawaifanira kuti wagoende wagocherechere kuti waboyewo chouwiri. Ipapa kwai mugodhi mubodziyu wakazobva wapuwa maChina zvokutoti wari kutorwadziwa apa muChina akatoenda mushure mavo koringa nokuisa mapepa ache kubaziri. Watiwo wakagonyudziwa mari inoita zviuru 6 zvomadhora okwaAmerica chaizvo zvawainge waendesa kuti wabhadhare mari yokuti watande kuita zvokucherachera heno kuti zvichapera sei, asi tiri kuramba takandoringa kuti zvinenge zviri kumboenda kupi. Wagochema-chemapo kare nokuti muChina yu agoenda akabvarura machira awo masvikiro pabodzipo nomakano nozvimwe zvese zvavanosenzesa pakuita masvikiro yawo. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, ticharamba takaringa. Sangano rinomirira maredhiyo munharaunda roZakras ragoreketa iro kuti riri kukumbira hurumende kuti dai yaita kuchinja mitemo yayo, nokuti mitemo iripo pari zvino inoita kuti maredhiyo omunharaunda atadze kupfumbira. Wati mitemo kunyanya wokuti maredhiyo yaanobvumirwa ba kuti agopuwa mari nevanhu vari kunze kwenyika unoita kuti maredhiyo atadze kusenza. Agoti iyo maredhiyo anosaya mari dzokugobhadhara vanhu vanosenzamo zvokutoti anopedzera paribe kana chibodzi chiri kutekaira. Heno kuti hurumende chazvitotekera chere, ticharamba takaringa hedu. Wachamisa wagoreketaiwo kuti apo wanenge wapinda muhurumende wachabisa zviri kuitiwa nawaMangunja nawaMutuli zvokutoti wanenge wari kuita kutamba hawo nomari yokunze kwenyika nomari yonyika wachiita kuenzanisa kunge wari kuenzanisa mbudzi nohuku. Heno mabi angu kuti zvichabuda mushechere, ticharamba hedu takaringa, asi tiri kuona rida makwaro kana wakareketa nokuita zvavari kureketazvo. Kuno wayo basawo Red Wing Mine yokuPenalonga kwaMutare wanosvika 19 wabuditsiwa mujere nobhero waribe kana kubhadharisiwa mari. Wakaenda pamugodhi wari kuda kuti umire kusenza sezvakanga zvareketiwa, asi wakabva wanzi wari kuita zvomhirizhonga wakabva wasungiwa. Wakatoita mazuva anokwana mairi wari mujere chaimo. Totenda magweta anoita kodzero dzavanhu agowamirira kuti zviitike izvi. Ticharamba takaringa iko inoperera nhau iyi nokutoti panenge panonyaya chaipo. Tiri munyaya dzowasungiwawo, kuno watatu wafana magwicho WeMDC Alliance achakasungiwa nanyasi wari kutopinda zuva ravo rochipiri warimo mujere paribe kutongiwa kana kupuwa mhosva. Heno mabi angu kuti zvinorevei izvozvi kuti munhu anotopfikirwa mujeri hwi kunyepiwa kuti mhosva yachenjei. Ticharamba takaringa kuti inopera mushechere kana kuti zvinenge zviri kudini. Ipapa magweta anoita kodzero dzavanhu aribe kunyepiwawo kuti mhosva yawo njei. Ticharamba takandoringa hedu. Kanzuro yeguta reHarare yagokwidza mutengo wokumisa dzimotika mugutamu kusvika pa100 chaipo, kwaira 100 romadhora omunyika paawa ribodzi. Heno mabi angu kuti wangani wachaikona iyoyi, asi tiri kuona pachitanga kuita hori wakanyanya nokuda kwokutadza kubhadhara kunenge kuri kuita vanhu wondoita zvechimanja mubudu. Zvikoro zvofundo yepamusoro zviri kuringira kuti zvigosvina vanhu vanenge vakupedza zvidzidzo zvavo pazvikoro zvi. Chikoro cho Harare Institute of Technology chagobuditsa kuti chiri kuda kuti wafunzi wacho waakugirajueta wagobhadhara mari yokwaAmerica inoita 125 omadhora okuti wagirajuete. Apawo chiri kutorwadza chokuti girajuesheni iyi iri kuitiwa padandemutande zvokuti unosaya kuti kohokonai wari kushingirira kuti zviitike izvi. Ticharamba takaringa kuti magweta anokona chere kuihwisa nyaya iyi nokutoti aiwa kudzvinyirana kwakanyanyitsa paribe kana chinoita munzero ipapa noizvozvi. Kambani yawamasiwa yokasavha kwai yapita mushishi nonyaya yokureka kwayo kubuditsa mutekaidziro yagoita mari kugore rapera muna kukadzi mugore rino. Heno kuti gore rese nguva yese kubva kuna kukadzi yatoo mwedzi musere wange wari kuitei. Kambani yoZimbabwe Stock Exchange yatomisa kutengesiwa kwezvikamu zvokambani yokasavha iyi. Ticharamba hedu takateya nzewe kuti zvinenge zviri kutekaira sei.
kwai kambani yomvura yozinwa yagopa basa kukambani inotungamirwa naFaraijere waribe kuteedzera mutemo. Kwaipapa kambani iyi yakaita zvinhu zvisirizvo, heno kuti zvichaita kuti vanhu vadzingiwe basa chere kana kuti zvichasiya wakandodaro. Ticharamba hedu takandoringa tichigokunyepa iyi. Tiri kufara kuti kuLiverpool kuno mumwe wedu gwicho rino makore 11 chaiwo ekuzvarwa rinonzi Isaac Mabaya rakatosaina mapepa okutanda kutambira chikwatachi zviri pamutemo. Toramba tichiti pamberi nazvo peno ndo wamangwana wanongogara wachireketiwa nowakuruwa. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Paiguta roJohannesburg rano mumwe mutungamiri waro anonzi Mpho Moerane ari kutsiwa nyakupfa Jolly Matongo. Toramba tichindoshuvira kuti areke kugopfawo pabodzbo zvakaita wamwe chikarikiriki. Wakagame wagopfikira mujeri mukadzi anonzi Von Idamange nokuda kwokuti agonyepa vanhu kuti Wakagame wari kuita zvisirizvo. Kwai papa agopfikirwa nokuti wari kureketa iyo kuti zvinhu zvaakaita zvaita musanganisiwa wohunhu hunosanganisa zvomatongerwo enyika, umbavha kana kuti ugororo pabodzbo nokupenga. Heno mabi angu kuti zvinhu zvirudzi zvakadari, asi iti tunoona zviri zvisvinuba izvi, vanhu vanofanira kuti wabvumiwe kureketa wakasununguka. KuMalawi kwakaita manyadzo anorwadza pokare aimbova mutekedzeri womutungamiri kana kuti mureketeri wodare reparamende ikweyo akaita kuzvipfura mudare reparamende mo. Kwai papa akarwadziwa nokuti dare reparamende ribe kubhadhara mari yomotika yaainge azvitengera yaaiseenzesa. Zvinotorwadza izvi mabi angu ukaona munhu akuita kudare kuzviurayira motika. Heno isu tinoda upenyu isu nosadza rimunakiro rinoita todozviuraya ba. Mutungamiri waAngola kwai agoisiwa mushishino vanhu vache wachibvunza kuti iko hokona aigosenzesa mamiriyoni anosvika 4 chaiwo omadhora kuenda kuUnited Nations. Zviri kutorwadza ipapa. Kwai agoita pokare zvaigoitiwa naEduardo dos Santos. Heno mabi angu kuti zvichapera sei. Chanyanyofadza nyasi padandemutande romuAfrica kwai Nigeria yagoreketa iyo kuti yakuchisimudza kurambidza kwayagoita chidandemutande roTwitter. Toramba takaringira kuti vanenge vachiita sei, asi idanho rinofadza iri. Vanhu ngavarekete wakasununguka zvavanodazvo. Tiri ipapo zvedu. Aiwa kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WoNhau.